Panguva ino vanhu voti the Independence Day. Aiwa yanguva independence yongocelebrate vanhu vari the ruling party ZANU-PF. Pana panookwa kunzi the whole country is grappling. Vanhu vari kunokonza vana mabasa. People they are finding it difficult to put food on the table, but the Independence Day is still approaching. I dare to change. The people they know it. But yes, it will be Independence Day, but people they are not yet independent. But about subscribe or like or on the bell icon. Tipina panapa paindo yama Jaros. Anoposta this picture. Those Xilia Mnangagwa muri kuona uyoda nyirachiti. Independence Day celebrations this year are about celebrating the Mavidi dynasty and the Midlands Cabal. It has nothing to do with the Zimbabweans. With Auxilia Mnangagwa and his son now in charge of the country, given Mnangagwa's incapacitation, they made the event all about them. This independence celebration, celebrate this Mavidi dynasty. Anenda mbira talent and capacitation yetukamiro nyika chiti aiwa tikamiro nyika panguva inoi aiwa kuratidza kuti is being used nevanhu varatidza kuti vane mwoyo wakashata varikuva vachialawa nokufosa tikamiro nyika kuti asaine nezvimwe zvinhu zvanenge asiri aware of noda kuhanganwa sezvakatokwana pamushokesa mashoko ari kubuda panguva inoi ari kuonekwa kunzi since 1980 aiwa the people and the masses, the voices of the people, they were yelling against the ruling party ZANU-PF, but it seems like their efforts are falling on a deaf ear. Mashoko atikona kuti chitiko ichi aiwa chatikona kuti vanhu vari kubatikana pamusoro pezvitiko zvatinoona kuti recently vakanga vari pashutdown vachienda against mutungamiri wenyika achiti aiwa they must resign immediately. Now as the independence approaches, people they are also not happy pamusoro pekuti aiwa they will be celebrating the independence of the country yet they are not yet independent. Kudza mafunguro enyu matodi pamusoro pechitiko ichi pina comment section yedu kuti mafunguro enyu. So subscribe or like to the bell icon.